Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. UK based entrepreneur Olinder Chapel achinyomba vese varume vari kutengerwa mota nasewicknel. Haana kufara nazvo, asi izvi zvaitika mushure mekunge sewicknel atengera Alex Macheso mota. We all know kuti haisi first time sewicknel achitengera vanhu mota. Vamwe vakati sana senekalas vakadzichemera vakazhamba kuti vange vachafa. Vamwe vari kungotengerwa, asi nyaya iripo ndeyekuti kwekupedzisira muchabhadhara, pacharohwa vanhu muchabhadhara, hadzisi dzemahara mota idzi. Asi vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa, Alex Macheso deserved it. Asi Olinder Chapel anyora kuti iye anyora kuti murume chaiye apiwe mota nemumwe murume. There I said it. Your sugar daddy is a sugar daddy, which means ari kudedzera kuti sewicknel ndi sugar daddy wenyu mese vanhu vari kutengerwa mota. Zvinova izvo zvaita kuti vazukuru vambuya nanda vasafare, vamwe vachimira naOlinder. Auya mumwe munhu akati meaning wingi disha dhaya namadzibaba veshanduko ndo varume chaivo. The list goes on. Vanhu vakaita sana Chamisa. Mumwe munhu akati she is not wrong, ari kutaura chokwadi. Mumwe munhu akati mukadzi chaiye hapiwe mwana nemumwe mwana wako. Vari kureva Olinder kuti akamitiswa nani naTitan apa, mwana wake Titan, ndo zviri kutaurwa. Mumwe munhu akati mukadzi chaiye haite sezvaunoita. Mumwe munhu akauya akati you can say that against strong words. Mumwe munhu akati harisi gore remahure iro. Varume vari kuita madhiri avo without zvipfukuto, achireva vakadzi. Mumwe munhu akati hadzisi normal mota idzi, zvitokoroshi in disguise, kuchachemwa pamberi apo. Mumwe munhu akati true, but Macheso deserved it, kwete vana sekalasi vakaita yekukumbira vachaitwa vakadzi nevamwe varume. Mumwe munhu akati I agree, but it's just a gift. Mumwe munhu akati zviri nani kupiwa muchihwande. Mumwe munhu akati strong message, very true, only women deserve gift from men. So guys, handisi tinoti kudi nezvataurwa naOlinder Chapel achidedzera kuti varume vese vari kutengerwa mota vakapusa, vari kubvuma kupusiswa. Hapana zvakadaro, musabvume kuitwa izvozvo, because your sugar daddy is a sugar daddy.